Yesterday, around 40 CCC MPs held a caucus meeting at Holiday Inn Harare, which was chaired by lawyer and the Heathcliff constituency MP Honorable Agency Gumbo. Saka pena mashoko kudanyuka panguva ine chinzi awa kuna meeting yakaitwa nema-opposition MPs. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Chimina panguva ino in this meeting, details arikuya panguva ino chinzi this meeting was led by Agency Gumbo mudanyuka mchinzi. During the meeting, all 40 MPs unanimously endorsed Constitutional Amendment Bill number 3. They vowed to vote for the bill in Parliament, describing it as an important legislative and governance framework that entrenches democracy. The truth is, CAP 3 will immensely benefit the opposition camp. Over past elections, they have proved to be disorganized, failing to field candidates and electoral agents and to conduct primary elections. Among other issues, deferring the elections from 2028 to 2030 would therefore give them ample time to prepare. Ndo madevelopments ari kuda panguva ino achibva kuopposition, aiwa maopposition MPs anoonekwa kunzi vese vari 40 vari kuonekwa kunzi aiwa they gathered in Harare vanonga kunzi vakanga vane their meeting and vese vakawirirana kuti they are going to vote for the constitutional amendments. Panguva ino yazobuda pachena kuti aiwa vakomana ava panguva ino vazviaccepta, vabvuma vakati aiwa regai tinochinja system, aiwa tinoita zvirudwa nezvigananda and also tikwanise kuextenda term yavo from 2028 to 2030. Zviriko zvavanyatsoonekwa kunzi varingori zvavo vakomana veZANU-PF but vakangolebudwa zvavo kunzi opposition MPs, but ndo zviripo panguva ino muZimbabwe. Madevelopments ari kuonekwa kunzi panguva ino tiona naZambia vachitaitena panhau dzevoting yeCAP 3 vasvika palevel yekuti voudza kuti hapasina secret voting, munhu wese achange achivhota pachena zvinenge zvionekwa kunzi uri kuvhotera against or you are supporting it. In the comment section medu dzafungira iri mutuli pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.